labor. Because it's about the precision. Yeah. That's what it's about. What I find with the communities going around is that anyone who complains that this is too labor intensive is doing it for the first time. Once you've done it and you have a permanent position, it means you are coming to the same place all the time. Correct. And then it becomes easier and easier from year to year. And there's no option for Zimbabwe. As with climate-proof agriculture, this is the way to go. Foundations for farming ne hurumende takatanga mwaka wa 2020-2021 kuti ngatichiita pfumvudza nyika yose. Taona pfumvudza ichibatsira chose kuti musha ukwanise kuwana zvokudya zvakakwana. Saka muna 2020 na 2021 mwaka iwoyo takaita makomba akaita sezvizvi, chimunda chakadai zvinoita 3.2 million. Gore rapera muna 2023-2024 takakwanisa kusvika pa 11.4 million makomba akadai, zvindima zvakadai nyika yose. Zvino taona kuti pfumvudza intwasa inobetsera chose kuti musha ukwanise kuwana chikafu chinoita gore rose, zvokutoti sehurumende vose vari kupuwa chikafu chesocial welfare chorubatsire nehurumende nokuti hakuna kunaya mvura yakakwana. Tinoda kuti kutanga muna Gumiguru muna October vakwanise kutaridza veAgritex ndima dzavo nhatu dzakadai vasati vapuwa chikafu, kuti munhu wose gore rinouya akwanise kurima zvinogutsa mhuri yake agokwanisa kuwanawo kamuraudzo kokutengesa kuGMB. Tadzidza pamusoro pepfumvudza kuti nechimunda chidiki chatinenge tinacho tikachita nemazvo nenguva tichiteedzerera maprinciples epfumvudza atakadzidza pano, varimi vachawana goho, vachagutisa mhuri, vachadzinga nzara. Ndanyanya kudzidza zvemauchi zvakatosiyana for the past years zvatachita pfumvudza. Varimi vanga vasinganyatsoisa mauchi sezvandaona pano pafoundations. Ndatoona kuti goho ranga risingasimuke maybe nenyaya yekushayiwa mauchi. Asi zvandadzidza pano nenyaya yemauchi, ndikanodzidzisa mafarmers angu kuwadi kuarea kwangu kwandinoshanda uko, ndikuona kuti zvichaimprove yield, goho richavandudzika. Nekuti panyaya yemoisture conservation ndopaiva nedambudziko. Nekuti mauchi vazhinji vaikomplaina vachiti mauchi hatiiwani, mauchi inozodyiwa nemombe, inozodi. Asi ndadzidza kuti at least munhu akangofenza akaarea kake ke3 plots akanyatsoisa mauchi zvakakwana anowana goho rake. Saka izvozvo ndo zvandoda kunonyanya kudzidzisa mafarmers kuti vaite pfumvudza nenguva nemazvo vachiteedzera maprinciples eCA. Nekuti tikangobvisa mauchi pamaprinciples epfumvudza haisisiri pfumvudza. Any one of the principles ikangova missing zvokureva kuti taita shortcuts panyaya dzepfumvudza. Saka changa chichishotera zvakanyanya inyaya yemauchi.